zvinhu zvamuri kuita iko zvino ndirikudya sadza ndirikudya sadza ndichimwa nemvura handina kana muriwo handina kana chii pano pagoko senda pandiri panapa muno mugoko zvakatanga nani izvo zvakatanga namugabe inini majournalisti dzokerai kuHarare hatizivani motsvagei kwatii motsvagei kwatii mazampf motsvagei kwatii motsvagei imimazvani Harare makavakei Harare makavakei munongovaka Longest House 1979 iyonana munangagwa nanachiwenga venyu vaaizvinjiuri zvinogoka handina kana muriwo ndirishanda pakondiraki panapa kondiraki achona runzwa ndobhata kwa21 bond pazuva inini inoshandire 21 bond Penwan bond aishandi munyu uri kuitiwa mari 25 bond 21 bond ndirikushandira chiini pazuva ndakatiparura hembe maoko ndikaitisa mwana izvezvi ndii manapwe nemwana munhu angagwa ndichi ari kuchiitira panapa upfu ndarikukumbira kwasabhuku nyemwero sabhuku nyemwero ndapepa sasabhuku nyemwero ndawana kuti imana manyuzipepa munobhoho wasitereki nima nekuHarare zvamuri kuita izvi tichazviona zanup f inyu ndichaperera kupiwo mazanu mazanu isusu takatora votera mdc makauraya tsvangira ina kenad banani makavauraya ndovanhu vaibvumazanu ivavo dzokera Harare kwenyukoko rit gatiendi but ichingotaura mashoko enyu ekupedzisira panhau yekukura kuita mutengo mutengo iri kukwira handina hambi iko zvino mozvionera mega mozvionera mega chii chandiri kudya ichi nemvura nemvura dhiringi iro riri taripiwa nakondiraka wedu dai papa sina sabhu kugwandira kondiraka wedu taiwana kupi mari taiwana kunani mari iyoyo taiwana kunani saka zita renyu munoitwa vani ndoitwa mndonanonyana Alright. Ndini mambo shiri ndobva pasabhuku nyewere pane mbudziya Alright. Hey. Maita basi tinotenda.